Right, maskera zvakadi Zimbabwe yose. Mwari ngaaviitire zvakanaka madekwana ano muchengetwe nengirozi dzaMwari. Tinoziva kuti pane vamwe vedu vaakuita sevanodzokera kumashure kana kutadza kuziva kuti chii chasaka tisvike pakadai kana kuti chii chaakuzoitika kumazuva edu. Asi regai ndikutaurire chinhu ichi. Mazwi akataura mukuru wedu anova komanda vedu wageza akakosha zvikuru, ende mazwi iwayo ngaagare muhana dzedu, tifambe nawo ogogara matiri nekusingapere. Struggle yega yega inonge ine makomanda, zvisinei nekuti makomanda anogona kunga vakati one day but still vachitaura the same. But mukuru wedu wehondo iyi ndivageza, ndiye mukuru wedu. Mazwa akataura iwayo ekuti no look kuenda kuparliament akakosha zvikuru. Sei ndichitaura ndichidaro kuti akakosha pakati pedu isusu sevanhu. 2017 zvese zvaitika, matenga abuda, vanhu vapinda mumastreet, makaona ende makaexperience kuti takaita mazuva mangani Mugabe asina kuenda, achiramba zvake kusaina, achiti zvake ndipfurei kana mbada ndipfurei, handisaini kana musina kundipfura, handisaini, ndipfurei kana mida kundiuraya ndiurai. Saka chakasaka Mugabe azomhanya kunosaina inyaya yeimpeachment. Paakanzwa nyaya dzeimpeachment ndo paakati bodo kana zvadaro, aiwa Bonyonge mhanya uye nebepa iro ndisaine izvozvi, nekuti impeachment is very dangerous because even kana watoimpeachwa hausisina dignity and hauna mabenefits auchawana, unenge watongova munhu wopembeya dona, zvangofanana nemunhuwo zvake asina kubvira aita president. Saka ndo zvakasaka vaMugabe vasaine. Saka makanzwa mukuru wedu uyu achitaura nyaya impeachment haina kuchipa zvamuri kufunga kuti aiwa kana kuti anozorambira aiwa member of parliament. Imimi zvinzwisisei kuti imimi pamakaenda kuparliament makaenda nekuti makatumwa nevanhu, hamuna kuenda ikoko kuti munoshandisa njere dzenyu, but makatumwa nevanhu kuti endai munomirira mavoice edu kuparliament, endai munomirira zvido zvedu isusu parliament. Vanhu vakakutumai kuparliament Mnangagwa havachamuda nokuti akundika. Takabvira kudhara tichitaura makundikiro ake, kutenderedzwa nematsotsi, kuluta mari dzenyika, kuuraya mageneral nezvimwe zvinhu zvakadaro. Hatingarambe tichitaura zvinhu zvaakaita because takakutaurirai kudhara muri kuzviziva. Saka member of parliament imimi itai zvinhu zvakanaka, but I'm sure 100% because ndine zvandiri kuziva, because unoona struggle yega yega kuti ibudirire haizi information yese inosvika kuvanhu. Pane information yandandifanira kuti ndikupei nhasi, but for the security reasons, for intelligence mission, handisi kutaura information iyoyo. We are not going to expose our next move. Hatisi kuzombofa takazvitaura izvozvo, chazongozviona zvichiitika chete. Handi mazviona ka? Imi ngozivai kuti zvichaitika chete. Kuda kuvavengi kana kusada zvinoitika chete tichitotaura kudai. Handi mazvinzwisisa. Saka tiri kuti kudii? Mugabe akafona akati aiwa mhanya kuti Bonyonge chimhanya nebepa iro ndisaina izvozvi nekuchimbidza. Ndava akatya impeachment. Handi manzwa. Saka ndanchitaura nyaya dzemamember of parliament. Mamember of parliament imimi hamuna kuenda kunorepresenta matumbu enyu ikokoko. Asi ndiri kufara ido handidi kuti ndite sendinonorwisana nemi zvikuru. Mamember of parliament vazhinji tanga tingori mumacommunication kubva kuseni. We are 100% sure kuti member of parliament vachatora another decision than never before. Zvokuti Mnangagwa achiti ndevangu, but vari kumiririra vanhu. Imi member of parliament kana uyo anonzi ane mambara, Mnangagwa kana akakupai mari, torai mari idzodzo mudye stereki, nekuti mari yacho haisi yake, ndeyenyika yari kungotora, torai mari. But when it comes to this impeachment, itai zvinhu zviri kudiwa nevanhu. Vanhu havachada, vanhu vakakutumai kuparliament havachada Mnangagwa. Nyika ine vanhu about 16 million, 17 million. Toramba tichitungamirirwa nemunhu ari kutoita seanorasa hake njere achita zvese. Maona zvakaita kuvhiki forozi nezuro.
zvakanzi ndege zvakati achiseka zvisane pasese kuti kuti baba vane munyabvurira ani mazvona shuwa itashaya here mumwe munhu ari nani anorepresenta vanhu kuti nyika yeZimbabwe irarame, vanhu vararame, vashandi vahore, nyika ikonomi isumukewo. Vakomana, vanhu vamboenda kunofa kuhondo kuti vanhu vararame chete. Modzoka nenyika ikoko moya mopa munhu anenge achiita nyambo zvakachitaura zvisina basa rese zvaanenge achitaura zvino. Pedzezvo ozvitundira ozviitira weti ipapo apa ari mujeni kuenda kuda guys, be serious, don't play with us. Haikona anozviitira weti zvake paadira. Shame. Varume, uyu murume uyu ngaaenda akanozorora peacefully. You know what? Vageza ava havasi kuda zvinhu zvine chekuita nekudeura ropa. That's why muri kuona kuti vakati mira vanenge vachiona kuti loopholes patopinda napo is a man of intelligence. Havasi munhu anongoti ita zvakataidza aiwa don't worry. Chinhu takachibata kuti ende hatisingobva takachisiya. Takataura kudhara takati gore rino rikairi Mnangagwa anoenda ende ari kuzoenda. So ndinoziva kuti vazhinji venyu mune kamentality kekungobrema. Zvazoitirwe zvakati zvedemonstration zvati takazvitaura vamwe makasikira makarara pasi pembedha makawanda mumba kwenyu hamuna kubuda kudemonstration kwacho. Ani mazona vano vamwe vakabuda ivo vakabuda ivavo dhara ari kuita zvinhu zvakakosha, ari kuita zvinhu zvakakura chaizvo kubatsira vanhu ivavo. Kune vamwe vanokwanisa kuitawo zvavanoita vachienda kunoona vana ava, endai munovaona. Vamudhara Geza haana kumboregerera vana ava, ari kuita zvikuru. Makabvunza vamwe opposition party vanozviziva including kumafamilies avo. Mudhara Geza ari kuita zvinhu zvakakura kumafamilies evana. Even kwavariko kumudhara Geza ari kuita zvinhu zvikuru. Saka hatidi vanhu. Why Zimbabwe iri kuramba ichingodzungaira ichitambudzwa nemadhikiteta anenge achiita akadzidza? Iwo asina wisdom inobva kuna Mwari. Inyaya yenyu imimi vanhu kurai machuwai mune zvematongerwo enyika. Ane mazona. Because amuteerere makapiwa order inenge ine zvinhu zvakanaka zvinoita kuti imimi murarame. Look, even time here chamisa chaichaya kutaura kuti orani look. Party yedu yapindwa naPongwe. Member of parliament ese budai muparliament imimi because party yapindwa naPongwe iri kondrona Mnangagwa. Vamwe makasara makati dzim parliament imo. Muri kuitei muparliament makataura kuti budai muparliament achamisa kudhaya. Ndo utengesi uri pachena iwoyo. Makwenda kunosaidzirana naChabangu. But I'm happy because now I think 70% or 80%, 70% member of parliament who already communicated with them ti kuronga zvingungu ndengu are not going to expose kana kuti taure zvatiri kuronga kana chi ano hatisi kuzoita izvozvo. But you young generation zvizivei kuti Geza haasi kurwira kuti awane mari, ari kurwira imi vechidiki kuti murarame. Wata saimba yaGeza yakabombwa yeye ingaita seimba yemunhu anotambudzika kana makazvitarisa. Saka imi vechidiki chivhurai maziso chichangamukai. Avo vari kujeri makasungwa takurai mwoyo kushinga, don't worry. Vageza vasarudza nzira yekuti aiwa kangati kukoti hakuna mapurisa anembunyikidza vanhu nematiyegasi nechi aiwa mutemo unga uchitungamira. Saka nawo iyoyo anoenda uyo musanyepero kana akatopa kana mangwana ibi MP kana makatopiwa ma 200 nasi idyai strike mari iyo nekuti haisi yake ndeyenyika idyai mari yacho but kana tatodaidzira nyaya dzeimpeachment munhu ngarwe pasi muzoti nyaya dzatova pana another level, especially now nyaya dzato munhu ngaaende kumba. Hatingatoti tungamiriro nemunhu anozvitundira weti. Ona bhurukwa rese ratota zvino akutenderera masocial media aiwa kana hatingaiteka kudaro. Ari kukanganwa hana chaachaita. So look, ngatiitei zvinhu zvakanaka, ngatibatanei. Hapana chiri kumbofa chakadzokera kumashure. Tambonzwa vamwe vangu achisenda mumachanel wavo zvikanzi bodo ndokai mabhunanza atengwa apiwa motikari nawikire echivhaya nemba aiwa bodo. Ndakatraiwa many times ndichinzi ndipiwa motikari vachitumira tuvasikana twakanaka maningi tuchitengwa achinzi aiwewe hona tinodai wakatodai tinogona tobva takukandira matakazviramba zvese izvozvo vanhu vanozviziva. I already said in my previous statement ndakazvitaura kare kuti vanhu vakatrai kunitenga ndakazviramba ini handitengwe nemunhu andimanzwa. Saka hapana chiri kuzodzoka kumashure. Imi musarase tariro, ngatiendei mberi. Mnangagwa ndiye ari kuzoenda this time enda aenda haasisina pekugara nawo akagara mhepo andimanzwa.
atungamirwa nemunhu anopenga isu hatisisi saka mutuma kuuraya magenerals mageneral ezvino zvimwe yavo yasumuka manje vari kupfuka zviri very legendary ende kumba kwacho haasi kukurara ari kungorara home kumba ikoko ati mazvaona vachimubvunza kuti iwe ukatiurayirei ikoko saka kupenga kwake kwaari kuita uku hakuzi kupenga kwokuti hanzi mental problem or what mweya yavo mageneral wakaura uri kupfuka haasi kurara mukomana uyu ngaangoenda zviri very peaceful saka mamember of parliament please imi mune dzoro rekuti muteerere zvinoda vanhu vakakutumai vari kuti then uyo anonzi tinimak akambouya akakumbira riregerera akati akomana ndiregererei takatadza abva ipapo abva atanga zvakare mapwapwa ake ekuda kusikira achitadzisa nebasa se but still musatye chinhu ichi takachibata kuti ende hatisi kumbofa takachiregedza handi madzoka hakuna peace as long Mnangagwa asina kuna ona luku uri kuona nzira yakatorwa navagezai dai muri vangu muchitoiomberera maoko because even taenda mumastreet munhu anogona kuramba kuti handisi kuda kuresign tingamupfure here aiwa saka still pachazongoitwa impeachment hatisi kuti nyaya dzemademonstration takarega zvachose ayewa hatina kurega kune vari kuita macommunication enyaya dzemademonstration communicate kana takukuda tinongokuudzai ezvino hatichaisa zvinhu zvedu ningi pachena tichiudza vanhu our next movie hatichaita izvozvo because tinoitwa counter we are coming with counter strategies to make sure kuti Mnangagwa is gone so look don't worry pfekwai nemweya watongogara tiende mberi musadzoke kumashure ari mazvoka hatisi kuda kuti Mnangagwa azopedzisira aitwa zvakaitwa ana ningi akari mutungamiri kuLibya tinonzwa tsitsi zvisingaite because what I understand ndezvekuti Mnangagwa ari kungoshandiswa because mukadzi wake ndiye mumwe trouble mukadzi wake yeuyu trouble maningi ndiye ari kufurirana naNingi nenyaya yekuda kuramba achinzi first lady achivhurirwa madhoo zvisane basa nyika yese ichitambura vanhu vachinhonga svosve nemuromo so don't worry so rambai makashinga ndati ndikuzivisei manherano rambai ndine statement angachida kuti ndikupei but hatazodecide kuti no look hatichapa vanhu zvatakuronga vanhu vachangozviona zvichiitika ndo zvatazodecide kuita saka nyaya dzekuparliament aiwa mamp edu tinokudai tiri communicate nemi zviri very legendary and everything is under control tinatsoziva kuti zvinhu zvese zviri right so ngatibatanei tivake nyika yedu tinoda kuvaka nyika yedu nerudo nekubatana